Mai. Lo spero tu uniform. Yay. Hello Zimbabwe, you're tuned into Zep Squad Multimedia TV. That's in the name Darapids. Darapids. Yo, should you say? You say, you money it's a street. So, that's what I'm there. I've been looking for you. I've been trying your number. GP, what's your number? Then I had to remember him. Yeah, I'm teaching about my around. Number okay. So just a quick one, Mr. Babie. Funny incident here ever Joina. Yes. Then I've been talking to Queen Victoria. For now, she was kind of busy, so we just wanted to hear from you, from the main source. My braids, I might not put some yeah, for my braids, actually, okay, fine. Yeah. Let me cut the long story short. But I got Queen Victoria. Yeah, what were we trying to do? In short, we wanted to prove to all Zimbabweans that they are not united. They cannot help someone who is in trouble. That's what we wanted to show people. That was a skit. So it was actually a prank. Yes. Okay. You know the idea of like, okay, what can I say? Okay, let me say it in this way. You are in trouble. Stuff. Someone can just use his phone and store a video. Instead of you know, people who are being abused in Zimbabwe. Abuse it might be abuse one, two. After for example, Queen Victoria from Chicken Inn. No one was there to help. The only people who are concept and they were commenting bad things about Victoria. Yes, you see, okay. Instead of helping, you know, if I was to do this, if I'm to go and do the same skit in Botswana or South Africa, trust me, I'll be stoned to death or I'll be beaten. Or else, the person who didn't that skit, I don't know, I'll explain it. You know, guys, we are joking, but then I don't injuries here and there. So, what I'm saying is, when you're in Zimbabwe, I would just say shame on you. Because from Joina City, Fantasy, but chicken slice, Fantasy, the Akira foot bridge, the Ganotica Circle foot bridge, that was up and down of using Nataka, the Kazovana Julius, the Kafana Julius, and Jason, from Jason up to Park Street. That's where I went. Saloon, Panini traffic, 7 tons of Zimbabwe. The Captain Saloon until the Zoragarana Victoria. Number two, I would have to say shame on you guys. Media platforms. Yeah. For example, how can you publish something that you don't even have
enough information about it. Yeah, something Because that is when we were shooting that thing, when wakatora videos and it wakatora videos nekumafoni over wakaenda kuma social media amene wanazimseleb what instead of wanazimseleb nanazimima watindibvunze like you did now. Instead of wanotsvaga wondibvunza kuti no ichokwadi kana ndotsvage Victoria wamubvunze in the first place vakatanga vakanda chinhu ndakafona wasitokushock kuti ndifonerwa that was around past 12 midnight ndichinzi wakazara pasocial media pese chichiwatotokaronkazi kunyadzisa zvisingaiti. So what I'm saying is kuti vanhu vari kutora zvinhu mavideos aya vari kutsvaga mari. I hate they are being paid kuti waunze nyaya kuti inyoreka vanhu vari kutsvaga maviews vachitsvaga vachipa vanhu mari. So vanhu vachakwanisa kubatsira munhu ati no pari kurwiwa rikanti panatora video but at the end munhu anenge achifa. Number 2 ndobva ndati this thing chakatibatsira izvo kuti ndizive kuti no iwewe paunondisekerera unongochindifarira here kana kuti usandifarira because I get to know kuti no pane vamwe vanhu vanenge vachinyatsa vandisekerera vaitonge vachinyora pamafacebook ngaasunge ngaazoite sengazoite hapana anondisunga guys because I did nothing wrong. Hapana ndatirwe nevakadzi. Vakadzi vanodiwa, vakadzi totovaprotecta some and ukatoona uchida kuzonditry chimbonorowana namukadzi pamberi pangu then that's you know the other side of me. Inini paipa ndaida kuzodzidzisana nevanhu no let's help each other and try to stop gender based violence. Gender based violence ndio ndaida kuti unoona kuti ano I think tine zvakawanda zvokunyanya kugonge tichidaro tichibata nyaya yegender based violence until maZimbabweans atanga kuziva kuti no vakadzi ava vanoda kuti varemekedzwe vaone kodzero dzavo. Tikakoriona Botswana guys tine vanhu vanotaura kuti Matswana havana kudzidza vanoita sei but in those areas ndinoona kuti no kuenda kuchikoro yange iri nyaya yekuti taiendera chete bedzi isusu kuti tinopase but not knowing the reason why we were going to school ndeyekuti tifunge. Kufunga kwacho kwabva kwabuda pakuti you cannot fight munhu asingakwanisa kudzosera. Yes, gender based violence it's an offense like seriously. So what I'm saying is patakaita that thing na Victoria takatochitaurirana tikatobva tikafamba tikatsvaga maringi pana mbuya nehanda ndopa takatora ringi yedu pane kashop kari opposite pakanzi Mamisi yesalon kunokwirwa makombe inotoni ndopa takatora ringi yedu kabox keringi takanokatora pana Nelson Mandela padhuze paKeris Chicken takatora kabox kedu. All those things were planned. Many thanks to vakomana vaindishuta video. I think ichange ichiplaya pazasi video yakatorwa nemwana anonzi Brims anoshandira pafront pepako pakabhana neumwana actor drama anonzi kuchina anonzi Petmas. Yes, akaninga kana Petmas Fitness kana group kake kana. Those are the two guys. Kwa totasa pa video rush akabata kana anonzi akabata ka big games kana kafana net rouse. We were shooting a skit guys. We were not fighting. We don't fight with ladies. Ndaloti kumdara phi zviro zvakuita kudonza mabreak. Yeah. And you're not the only person. Ndaka remove my groups. Pane my groups andakabviswa. I'm an actor. Okay. That's why we were doing this. I do understand. Yes, I'm an actor. Queen Victoria, she's an actress. Anita Maskitsa, Anita Chichi and stuff. Okay. So I'm also shocked with it. Instead of people who are no, Chicha kamboitika, Chicha kade. Instead, some of the people wanakwanisa kubvunza vakaita matempers vakanibvisa magroups vakati hatikwanisa na pedzi hatikwanisa it's fine izvozvo zvakanibatsira yaziva kuti ndizive kuti no patinenge tichiita madeals edu tinenge tichiita tisina vanatobanana because kana takabatana iwe ukanzwa ndaita problem what do you do unonyanya kuzondibvunza at the same time unogona kundibvunza wondikamfota kana uchikwanisa wondikamfota kana uchikwanisa okay fine kana ndaenda kujeri kana kumapurisa panodiwa mabheo panodiwa that's a good friend who will stand by my side. Kune munhu one wandakaona pani maZimbabweans ese ndine one munhu akandifonera akatongomunyepera andori mapurisa izvo. So that's Sarah anoshanda pasaluni yepa Big Echo pakati peBig Echo neClub 263 ndiye munhu one akandibvunza kuti edziri kupi ndoda kuti ndimboona kuti ndingawiwo ndobvisirawo something kana ndoita sei. She wanted to sacrifice not kuti anything chandinoita naye kana pane chino just checking yes. No, that's what I've been expecting to one because when I get a problem in data matempers ndarowana nemusikana weone kufarira ndite problem ndiende kujeka hapana chinofadza. You see, so that was a skit.
So that was you heard from the main and bye. It was just a prank. yes. Whereas even content creators Yes. should go look for them. Yes. Munhu chaicha arunzaita chinhu ufanira kuti usvike panzvimbo unyatsonzwisisa kuti zvafamba sei. Yes. So tonight and is telling us and ndaitozviziva kuti Mudhara is an actor. Ndifunga kuti munhu angazvitepa papo. I was actually shocked. Saka tavaunza pana. So thanks for that. Thanks for that. Because you know, guys, I don't know, but I think we should change. We should change. We should change the idea. Everything on I have a problem. Tora video. Mama I have a problem. Unoda kufambisa mashoko mapuwa. Ndio akanyana mnaona. Mapuwa. Yes. So to those who want to get in touch with you, Mr. Peds, okay, fine. What I can say is my details angu ndino shandisa. Ndine number yangu 0771 764 403 0771 764 403 0719, that's my net one number, 0719 764 403. Number yangu ilipo WhatsApp is 0771. That's my only WhatsApp number. Ndina pa Facebook ndinonzi Peds site count Uncle Peds diaries. At the same time, let me tell you, Uncle Peds, wano ndi hairstylist as well. Wano gira msoro, ma dreadlocks, wano ruka msoro yacho, wano tonga msoro chichi and the stuff, ma wig, wano gadzira. Ma dreadlocks, anga croche, anga ma wool locks, anga ma fake, ma fox lock, atinozogisa, Uncle Peds wanita sezo. Pana Park Street, corner Jason Moyo and Park Street, opposite construction house, but next to Traffic Safety Council of Zimbabwe. Pane salune in Dopanawanika Peds. Pa Facebook, that's Peds side. Pa Instagram, that's Peds side. Pa TikTok, pa TikTok, aripo futi, that's Peds side. Peds Anawanika Peds. If you go on Facebook, you will see everything. Thank you so much. I love you guys.